Magribhi ndeni. Abana. Unaye Kuda British. London boy. Bana uzikona zi. Dar tungwetsezi. But no kwanisa. Wida chima zo. Amazoto ma piece job. Like ngangwani kwevangada kugadzirwa mabhadheni mukati painting. Taurisa meni ndauda kutaura unawakiwa nestani meni. Taurisa. Zvakaita sema piece job magarden and landscape. Painting. Wakapenda imba unobhadhirwa mari. Ipapo une mari mo. Aiwa, handiri kutaura zvema-30-40 une mari momwe ipapo budisa kana dhora ipapo. Saka indauda kutaura zvinhu kutotora zvinhu apa pakati kwekastoma kaingida kuitira basa. Pakati kwekastoma ida kuitira basa atoaitira. Pamakatorwa parking lot parking makambobuda mustera. Papaida tita kutovhura company yaikawashi. Akatora parking ndiani? Taurisa cha. Chiwaya. Ndoku? Haisiriyo ndio. Bangu challenge court by court. Espambo kwa baudi hapa. Wakija na dokio. Hapa palo. Kokuingire ndawusombo kufunga. Yeah, anombokufunga mna. Kufunga bada. Kuibuba area. Wane makore mangani wadzoka kuno? Ni 4. Gore rino kambotaura nemwana wako kana kuti vanombokutsvaga here? Vanenge vachifonera pafoni yani? Saka supa ndiano manager kila what properties. All right. Saka ndopa wanofonera iwe une foni? Satane foni yakafa. Foni haifi, wakatengesa foni. Foni yakafa. Kana kambudzi zvako. Mbudzi inoita mari? Mbudzi haima $2 pondo. Saka iwe unotadza kubata pondo kuisa kambudzi momwe? Bosi mai ndakati tikumbirawo phone number yako pane munhu ada kukufonera. Anofonerani? Number dzisisha number. Anofonerani? Number dzamane shamwari adisisha. Pindura mbunzo usazvambarira pamusoro pembunzo. Anofonerani? Phone wafana number za super. Ishi zinoti chii namba dzacho? Kana panenge ada namba dziripa takatonyora padziri. Hautodziziva nemusoro? Saka wakasungwa nemapurisa mai manje wakanzi tsvaka wani munhu akufonera uye uzokubudisira bhero. Hautorina? Namba 1 yaunoziva nemusoro? Namba dzinoziva nemusoro. Zviripo auzive? But takada moya so to remember 0783332. Yazongoperera pahei. Namba hadzina kupera. Memory. Bobisa iti tumbona musoro wako. Tino kuti namo yako yasvika palevel. Wakuita mhanza mambure manje. Ndakabvadza. Toda kubvudza wemimi mna. Kucanada kwamira sina. Canada zvadhakwa zvalo manje. Zvalo hazvizofana neZimbabwe. Aiwa, unongoziva kuti
eAmerica Canada. Awani nenjingo chango opando changa. I just kind of deep that. Not kuma 90s. Kuma 90s. Yoma 90s yanga kaza not style and fashion. Oh yeah, style and fashion. Expensive indeed. Yeah, exactly. Yes. It is style and fashion yakuno. Kuno mune mastyle yenyu, ma Louis Vuitton yenyu, ma Balenciaga yenyu. Mune ma designer clothes yenyu asikawanika kudzimwenyika. Oh, hawakwero. Kuno. Serious? Hakuna. Absolutely. Lepo dariko kama Balenciaga. Ai. Kuno ku Balenciaga neta mara ite dora t-shirt. Gucci neta dora for 2. Asika. Adidas azabibas. Yo wapika hembe dzaka dzerudzi kapangwa uri kuingirindo. My first patakasvika ndefika mashon June ndo anga ari mustera nemafubu pako temuhusuga kuno hakuna zvinhu izvozvo hakuna nanasi mafashion achiri mashops acho ari because madesigner anodesignera napimaster kazhinji kacho anenge ari mumasports zvazvishoma but haaiti achiri but after takazotanga kublendo nefashion kwemakivis nemarengla yes. Ndo dzaipfekwa ndo majinzi emadhara ekuno mali marengra nemavans matenisi maribok maclassic. Alright. Mamanje vanhu vangopfeka zvese zvese. Mazvangu vangopfeka kongashi. Kutanga usanganisa satapeni nebhurungu. Vakatora kabhachi kechiladies kachitoita. Wakaenda. Nekatrauzi kacho kanobata. Dzitwa baba. Mazvangu mafashion akasiyana siyana. Saka iwe ufunga kwako iwo paupenyu hwako chii chaunofunga kuti dai wakachinja usiri paupenyu hwauri maimanje chii chaunofunga iwe kuti dai kutaura kwebenzika todangoziya yakuchinja ndaifanira kunge ndachinja in the way yekuappreciate simple things kuappreciate kana kunamata kuappreciate wana culture yedu kana ndiri kuappreciate amaneshamwa. Those things are supposed to taurisa shamwari because handisi kutaura yausitaura nini kutaura nevanhu ndo zvandaifana kuappreciate. Saka chii chaunofunga chakanyanya kukanganisa? Kanganisa I think ndasakangana discipline ndaindakaleka discipline because pane pandaifanira kungona machicraft igara nemedemishimo but madhiri maasipeza naunorenta flat ndakuita madhiri sandecraft saka ipapotokorekarasiko madhiri awaita ndei fraud tengesa madhiri. Saka unoti chii kune vana vari ikoko vachiri kukura ava unoti chii vekuzimbabwe hatitaura vamwe vekuzimbabwe mbopa advice iwe because pane dzimwe dzenguva dzekuti hapana vakasika appreciate tanenge akatekerwa ticket because kuno kuzimbabwe munhu awane ticket it's not easy
especially on a visa, it's not easy. One in a million. Saka kana watopiwa mukana kavatindwa tiketi varumbosvika paairport kana watozoona basa ukauluza mukana iwoga waona basa kupi andoti kuuk waona basa kana chikoro cheche tongoramba uchitedzera iwa panguva yeyo kozi kazhinji kacho vatori neproblem yekuti kana mboyi ari foreign asakwanisa kusenza achiita madhii vanenge vatoti zecriminal unoita vati kind of deal vanenge vatoti foreign criminal kana vano foreign criminal inenge vatopa apa palist yevanhu vanofanira kudeport besides jail sentence but you want to pane dzimwe dzenguva dzekuti munhu anofanira kuweya maoption from now up to 5 years achiita madhii o achienda kuuniversity owana digiri rake osenza kozi kumarema madigiri unobhadharirwa negavhment imba anokwanisa kana uchienda kuchikoro kana wakusenza wozobhadharwa muchana zvisera mari yeyo tano kuti otengwa nemadhiri kunzi apaita dhiri hapane mindi yauya nekukeni kukeni ende unotengesa unodzoka une 1000 dhei iroro unodzoka une 1000 yako pahoma. So it's a lot of money but it's short time. Short lived. Short lived. So you should think ahead. Usaone zviri padhuze. Because lifestyle no TV Haisiriyo inogara vari kuact kubuda nemacheni kubuda nemumotikari. Those guys they work hard. Havangowana 1000 just to they work hard. Matino maartist antotoita kana mamanzi chaiwo ari kubasa asikakwanisa kuona nemhuri yake odzuko zvoita se pane difference patinozvidza lifestyle kuti easy come okay but easy come easy goes. Yeah, that's right. Saka ini nyaya ndikuda kutaura ndekuti kune vana vari kuendeswa nenyaya yekunzi kuno hakuna mabasa, vari kuendeswa nemaparenzi nanamainini nanatete nanavamukuru nanavambiki. Ndo anoda kuti uvadzidzise wewe kuti makarekedza kuenda ikoko muchaita ngesenyi. Kazhinji kacho ndozvinoitika because unokona kune tikati two types of journey. Journey yekuti your aim kana iri aim yekuti atakazodzokera kuZimbabwe uda kuzotenga imba yangu, uda kuzotenga motikari yangu, uda kuzotenga zvinhu zvakadaro magoals ekuti munhu akafanira saka apana anenge achidziva aenda ikoko for now vapiwa mukana kuti vasvika ikoko kutongotedzera vaendawo kucollege vapiwa certificate rako wasukondiwoda kucontinue kuenda kuuniversity woita certificate rako uchitoenda kuchikoro uchienda kubasa because pakuzongokanganwa zvokuti ndangoti ndiite mari kawani fast money ndodzokera kubhara dzokera kuZimbabwe because kune mabasa ekuti munhu anoofwa akawanda akasiyana siyana. Kune mabasa akasiyana siyana vanoiti child labor. Vamwe hapana vanoendawo into delivering mafood chaizo. Saka zvinosiyana siyana. Wagara how many years before wakadeportwa from UK? 17 years. Pa 17 years wakambodzoka kuZimbabwe? Not such. Saka one way ticket kudzoka. Ndova pane shungu dzangu
kuti ndidzwe kuno saka ndaita madhiri pepe ndaisevha mari kuisa mai mukasevhisi account vachiita madhirika mari ndangona mukana kugadzisa passport kana itina ndakrosa nebaisiki right pawakadhipotwa pane mari yawakambopiwa here? Hapana mari I was supposed to pay mari but ko masavings ako handiti mabhengi anobva afriswa abva afriswa vada proof yokuti mari yacho ndaiwana source of income. Yes, aya. Oh. Aiwa ndiri kungotora video this. Saka iwewe. Hey baba. Sese. Uzvona unotozikanwa kana. Nekuzikanwa kwandovene, tozikanwa tose. But uri kuona problem yako manje. Paupenyu hwako iwowo kuno kune mukadzi here, kune musikana? Wamboenda musikana? Amboenda musikana but you are very single. Tautsvagira basa kumamisha unoenda? basa ndirapo. Waita bhuku kuda. Hey. Unongo maoko chii chakaita kuti uite moni dzisi? Magraph, mainjari magraph. Oh. One last question. Aiwa zvengoma takasiya mai manje takasira kune vapana vakuridza ngoma dzinonaka vakawanda. Ndokona uzongoseta sound system one day. Salute. Salute regional ghetto county. Enda urambe. Arambe. Unorambira. Hapana unorambira. Azimbira urizimbiro. Unozvimba wega. Vaiziya. Asi zvakaoma mai manje. Zvakapanya. Chimoresa hama dzako dziri kuEngland. Nakumhuriso hama neshamwari. Nemazita kuti anogara kupi neuyu? Sisibusi, Sisipiyo, Sisipini, Joyce, Theodora, Mnashe, Zoe, Kela, Tyler, Maya. Taurisa meni. Anissa. Zoe, Kela, Tyler, Maya, Anissa. And the whole family, family, Anamzua, the whole family, the whole crew, Tamar Sound. Anamzua wasile mna mwamuka? Do bada kukwadira hapo kadani mwana. Kwa aona dzimwe shamwari kana dzechirasta? Alikuwa King Farai, Farai Shambari, Blatindo, Auntie Brenda, Anafago, Leslie, Sydney, Tanya, Jerome, Amos, Black Charlie, Trooper, Boys Returnas, and all the girls, all the DJs, all the boys, Mandem, you know. Why got a whoop in England? Kent. Kent, I was going to Ketford. Ketford, Lusham ndoke Saxon. Dora mbusangana Saxon sound. Papa Levi. Papa Levi. Yes. Hata sana Islanda. Club 19. Yes. Because na Seychelles. DJ. Ndakazosangana na mai buru wako
kubarking Barking. muhigh street Exactly. and aurirambeka unorambirani ya unozvimba zvimbimbi takaenda bolata